Tinokugashirai muchirongwa Dark Secrets and Confessions. Muzuva ranhasi tine nyaya inotyisa kwazvo yatatumirwa nemudzimai akaroorwa mumhuri yakanga ine urombwa. Mamuka sei tete? Ndinovimba kuti munofara. Ndinokumbirawo kuti mundiposterewo nyaya yangu. Inini ndiri mudzimai ane makore 50. Mugore ra1997 ndakasangana neumwe murume akaratidza interest. Ndakawa kufara nekuti inini ndandagara ndine vana vangu vaviri vandanga ndamitisiwa. Murume wangu wokutanga akaita zviya zvekundipromisa kuti aizondiroora, ndokubva ndabata pamuviri akabva adisappear, ndokubva ndasara ndiri stranded. Ende munongozivawo makore aya zvinhu zvainyadzisa fani kuva munhu akamitisiwa. Ndakachengeta mimba iyi kusvika yazvarwa. Mwana wacho wokutanga akanga ari musikana. Gare ndokubva zvebaba vaya vadzoka vakati vakanga vari very sorry, and this time vakange vachizoroora zvakare. Vakabva vatoisa nedate, tikadanana chaizvo. Ndo pandakazonyengedzeka zvakare ndokubva ndaita mwana wechitu. Papo ndobva vadisappear. Saka ndakazosara ndakangodaro. Ndakanga ndisingashande, saka ndaigara kumba kwedu. Pakabva pauya ticha vanyowani. Ticha ava vakaratidza interest mandiri. Ininiwo ndikavaudza kuti ndakanga ndine vana 2. Ticha vakati aiwa zvakanga zvisina basa rose, vaindida. Iniwo ndakabva ndanzwa kufara nekuti ndakanga ndawana munhu anondigamuchira. Kuroora munhu ane vana 2 waitsoropodzwa, uyezve kune kuchingonzi wakaroora mvana. Takadanana kusvika azondiroora. Abvisa mari ndakabva ndaenda kunoperekewa nevaroora vangu, vakadzi vemadzikoma angu. From day 1 ndakakahlamara nezvandakaona. Chokutanga ndechekuti pakanga paine change house. Munoziva kumusha anonzi change house ibachireva bathroom vaiti change house kana kuti change house. Saka takaenda kunogeza kuchange house kuya. Takasvika takazopiwa mabhaketi kuti tinogeza, ndobva tageza. Asi kwakanga kwasviba. Change house iyi yakanga iri yeuswa, saka hatina kunyanyoona zvakanyanya. Mangwana acho makuseni takamuka zvakare ini nemadzirora angu tikaenda kunogeza. Takati tichigeza ndokubva maiguru vangu vapedza. Inini pandakazoti ndichigeza ndakurura. Pandakati ndichigeza ndakugeza kunhengo kuma private parts uko, ndipo pandakaona rimwe zimuraba renyoka richifamba richiuya. Mvura yaiyerera. Saka mvura yaiyerera ichibuda muchinja house, handi munongoziva kuti munenge mune matombo. Saka pandaigeza papa mvura ichierera kwayaienda nayo pakanga pakaiswa chiburi. So munongozivawo zvine zvakaitwa kumusha, pakanga pakaiswa chiburi. So ndo patakazoona kuti pakanga pane nyoka yakanga yauya ichimwa mvura iya ndakanga ndichigeza nayo kuzasi. Takaskrima tose ndokubva vanhu vabuda. Indakazongomonerawo zvandaisazobuda kandakashama. Ndaizongomonera ndobva vanhu vaskrima, tikabuda. Vamwene vangu vakauya vakati kochii, ndobva tati inyoka. Vakatoseka vakati muri magwara, munonyangotya, mukatya kanyoka kaduku kakadai. The way she reacted, vakaita sekuti isusu tisu tanga tine problem. Munomboziva here kuti pane vamwe vanhu vanotera matables zvekuti unotozoona kuti utori gwara. Asi this was not normal. Takazoti tagara paya, vana maiguru vangu vakabva vakurumidza kudzokera vakati vatete, pamusha pano isu topatya takuenda. Ndokundisiya kwandakaita. Ini semuroora akanga ari murudo ndaifanira kugara. I just brushed it off. Ndikati zvinhu zvinongowanikwawo, maybe ingoriwo nyoka. Sezvo amwene vangu vanga vauya nemasisters avo vakatoti munongotyawo zvisina basa. Regai ndimbokupai zvihistory zvishoma about vamwene vangu. Vamwene vangu vakanga vambobatikidzwa nemurume wavo vachikanga madhoti. Iyi inyaya yaitaurika mumaraini zvichinzi vaikanga madhoti. Vakabatiwa madhoti ari mupani vachikanga madhoti kunge makangiro aya atinoita nzungu. Murume wavo akavarova zvisingaiti nekuti zvinhu zvakanga zvisina explanation. Asi still vamwene vangu vanongoti zvinhu zviri normal. Vane a way of telling things zviya zvekuti musi munongosara muchifunga kuti imi ndimi muri wrong. Madhoti anotongokangiwa zvinhu zviri right.
ini nomurume wangu takabva tapiwa bedroom yedu. Vamwene vakazongouya umwe musi mangwanani ndichigeza vakabva vati muroora inini wardrobe yangu idiki saka ndichakumbira kuti hembe dzangu ndinge chidzisa wardrobe menyu because mimi makatenga wardrobe hombe. Handina umboona anything wrong with that. Kubva tabvuma vamwene vangu vakatanga kuisa hembe dzavo wardrobe. Asi chaindityisa ndechekuti kuma 5 makuseni ini nomurume wangu takarara vamwene vangu vaibva vangopinda. Kana vapinda vototanga kuvhura madhrowa vachigudubudza vachitora zvinhu zvavo vobuda voenda vaisa gogodza. Ndakaudza murume wangu kuti pane zvinhu zviri strange zvinoitika pamusha pano. Iye akati ndaivenga mai vake. Zvinhu zvakanga zviri strange zvakare, asi ndiri kutaura kuti vamwene vangu vane way of turning tables zvekuti mose munosara muchifunga kuti imimi ndimi muri wrong, but inini ndaiona sekuti maboundary handiti waupindi, ini ndaisapinda mumba mavo, ivo vaifanira kugogodza kana kuti varare vakumbira hembe dzavo makuseni. Asi ndakazoona kuti zvinhu izvi vakanga vaisa mapendi avo mudhrowa makanga mune mapendi angu. Chakazotevera ndechekuti inini ndakazotanga kushayiwa nguo dzangu dzemukati. Pamba apa pakaitika zvizhinji zvaiitika, asi ndoda kungoti ndimhanye nemi mbichana. Dzimwe nguva taiti takarara ndinongonzwa kunanaigwa nechinhu. Chero wakarara unonyatsonzwa kuti pane chinhu chiri kukunanaira wobva wachisundira kuchobva chati ra chonowira uko. But dzimwe nguva chinhu ichi ndaisachiona. Chinhu chaifamba senyoka. Vanhu vazhinji vanoshamisika kuti kosei nyoka nguva dzese. Aiwa nyoka ndiye Satani ende nyoka ndiyo inoshandiswa nevaroi. Umwe musi takazoti takarara physically ndobva ndaiona yakanga iri nyoka, a very very old nyoka. Yakabva yafamba ikauya ikafamba pamusoro pangu nemurume wangu. Umwe musi vatete vakazonoona sebu nyoka iyoyo muwardrobe mamai. Zvakava zvinhu zvinotyisa, vanhu vakaskrima, vakadzoka zveamai vakati muri magwara munongohla zvinhu zvisina musoro. Takaenda kunobvunzira kun'anga. Takati tichipinda mumba umu, n'anga iya ndopo yakangotarisa amai ikabva yati amai imi munorowe. Amai imi hamene zvamakaita mwana wenyu. Ndakanga makuudzai murume wangu akandiroora ticha ava amboroora umwe mukadzi, saka ini ndakasvika pamushapa ndiri mukadzi wechipiri. Handina kuziva kuti mukadzi uyu akanga akonewa kugara pamushapa pamusaka peuroyi. Takadzokera kumba pasina anotaura neumwe, asi vanhu vose vakanga vakakatyamara nekuti n'anga iyi yakazodudza mazita evanhu kuti makadai kuna nhingi, makadai kuna nhingi, makadai kuna nhingi, uyezve pabhurugwa yemuroora wenyu makawaisa pakati. N'anga yatakaenda yakanga iri about 20 kilometers away. Takati chidzoka kumba tichisvika tikasvika tikavhura paya panga panzi pakaiswa mabhurugwa. Aiwa, takasvika tikaona mabhurugwa ose akashayikwa evaroora epambapa nemamabhurugwa evakadzi vemumaraini ose akanga ari panzvimbo iyoyo. Uyezve mabhurugwa aya akanga akachekwa zviya zvepasenta zviya zvese zvepasenta zvakanga zvakachekewa. Takaenda kutsime tikanonoka kudzoka. Patakadzoka kutsime ndipo pandakasvika ndikapinda mumba mangu nekuti ndakanga ndaneta ndasiya mugomo mukicheni. Pandakapinda ndiye pindikiti ndikaona mai vakashama varimo mubedroom mangu vachizvizora madota vachibata hembe dzangu. Vakavhunduka vakati uri kutsvakei pano. Kubva musi uyu ndakaziva kuti ndakanga ndaroorwa mumusha mune uroyi. Murume wangu ndakazodiscover kuti iye akanga ari part euroyi uhu, akanga achitoitawo zveuroyi, ndiko saka taitadza kuita mwana. Vana ndaiti ndikaita mimba dzose dzaibva. Ndakazotadza kuramba ndichigara pamushapa neniwo ndikasiya. Ndasiya ndakazobva ndikanogara kumasvingo, ndikavaka wangu musha ndikatanga kugara ikoko. Murume wangu akaona kuti zvakanga zvisingaiti kuti anditevere kumasvingo, saka akasara hake achigara namai vake. Kwose kwaanoenda anofamba namai vake, iye namai vake ibhandi nebhurugwa. Ndakanovaka kumasvingo ndikazvigarira ndikatanga kuita chicross border. Ndiko kusiyana kwandakaita nemurume uyu. Handiziviwo kuti ndakanga ndichiona zvinhu zvisiri normal here sekutaura kwavanoita kana kuti zvinhu zvakanga zvisiri normal. Like I said, vamwene vangu vane a way of changing tables zvekuti iwe unosara uchinyatsoona kuti ndiwe usina kukwana, uri kukatyamadzwa nezvinhu zvisingakatyamarisi. Ndiyo nyaya yangu, ndatenda tete nekundiverengera. Ndiyo nyaya yatawana muzuva ranhasi iyi.
zvechokwadi pane vanhu vanotenda matables agoita kuti nyaya iite kunge iwewe ndiwe uri wrong. Zvaaidoona zvinhu zvisiri right ka kuti iwe unoona mapendi akachekewa, unoona nyoka ichimwa mvura yamunenge mageza, kubva ipapo otadza kana kuita mwana. Panze pakaoma apa. Handizivi kuti munofungeiwe, imbonyoraiwo zvamunofunga. Rambaiwo muchitumira kanyaya dzenyu kuna the devoted w@gmail.com. Ndatenda.